Inda any idea makuti tishene mari nepakati munopenga ere. Get away money. Inda any idea kuti ngatibatane pamwe chete tione kuti toita sei makuti azindoshene. Unotora mari yako ndeo. Unotora mari yako. Nayi Saka ndati chiprofita wega. Ukazvibata. Isiri makutodzeka test panapa. Takamufanana kani? Papona ngamusema. Imwe is right. Is right. Kingdom of darkness. Inozikana ngechi. Confusion. Munozizwa yeti utoite panapa iyi. Ngatimbosiye zve confusion izvi. Mwazizwa tobatane pamwepo. Zviri nani tiwine mari totsemurirana. Because amen tikatanga na atingaitanga. Right, 50 tinokwana. Yashoma tinochiposha atichibati. Pa 50 atichibati. That man is clever. 100. It's divided by 1 million. That means umwe na umwe 10,000. 10,000 ino. Saka pa 10,000 apa kapa. Tobva tabvise kuti tinozongobatanza mari yekombi yekubve muno kukwira pasa kubva pa tobude chini. Kare kusvike kwachekwe pande kombi to haya kombi. Tadaro to haya kombi tobva tati 1,000 anditika inodzoka 1,000 and inda kutosiye basa. 1,000 anditika 1,000 anditika tora phone calculate 1,000 anditi toenda ku Barbados. Toenda ku Barbados ku vacation. Mira. Tinoposha message zacho. 1,000 toenda ku Barbados ku vacation anditika topfura nekuonini Bahamas. Iwo unozoziye zvemaflights. Zvemaflights unozvikona. Pa 2,000 tinokwa tinokwana iwawe manje unonga wakuchita pakuprofita kwatinoita nditika uyu unosvika ubva kuti homwe yacho yakasonwa hapana homwe in case of emergency very clever anokwanisa kuenda yakadaro mainfo mafana udini kufanana then also the other thing zvekuti mbudu inogona kuchekwa anogona kuenda homwe dzakadini kana sefundo chimwe chatingataura maposibilities mune 100 US yora manotsi yendikachief asi kuti 100 US tuma hidden manje tikomusikafungira kuti a man of God can do chini ako yake condom imwe muri kuzviramba muri kuzviramba zvese ngataura zvese tinoona wewe babo right ipo papo nyora zvese condom ipo tanyora magrasa kuti akakwana mamwe eura ipo anooneka kungunika saka izvozvi chakudodiwa kuti tibatane kudini ini kurasi rangu business rangu hatisati nyatsodini kusimba ndichangotanga ndichade 1,000 yechinyi yerice hatina chakashela anditiri kuitera saka unopanga unofunga nyaya varume akomana ini 10 yangu ndiri kundoenda ndoda kumbonama hembe pamusoro pemba yangu iya but holiday zvinongodiwa celebration after the win is very impossible 10,000 komana wei zviro zvacho hazvidi ubva saka chitaura nemukomana uya maini makadini tinofara matidai makombi apa achipoera imuchene motana mukoma matidai makombi pane business mutaura nemusikana angatadzara kuti inini mangwana ndo basa kana ndikadzimba basa ndizvo mafekesa anondoendra ngara mabasa tindi muchona mari anoprofita todi bata matida matida kombi basa kubva tonobude topatade topiranga mna mazhambe